Kunoni ndokumba vaigara Leo kune mudzimai wake naChipo. Vandinavo panapa iye zvinezvi ndivo muridzi wemba vanove maigumba. Maigumba, tine urombo nezvakaitika pamba penyu pano. Chokwadi. Imi ndopa munogara here pano? Aiwa, ini handigari pano, ini ndinogara ku19. Zvandinogara ku19 ndakazonzwawo uyu muloja wangu akapinda musi wa10 October. Apinda musi wa10 October akapinzwawo neumwe muloja ndandisati tamboonana. Akangoti iwewe enda unondisitsira mari kuna mai kuitira kuti inini ndichazovaona hangu pai paya. Saka ini ndandisingaiti zvakanaka, handina kuzokwanisa kuti ndiuye kuno toonani. Ndozongowa ndapinda mutaundi zvikanzi mamwe mai akapfuura padhuze neni, zvikanzi kuwoodlands kwaitika minana kune munhu vanhu vatatu vaurayirwa mumba. Saka inini ndakangoti mai ava vakanditarisa ndobva vatarisa saidi. Saka pakatarisa saidi ini ndanga ndakatofonerwa ndiri musopo kuti hamunawo zvamanzwa. Saka ndakabva ndatora nyaya yekuti ko zvavati hamunawo zvamanzwa, ko chii chiri kuitika? Asi kumba kwangu kuhudzii ndobva ndazoti gare gare, uya mudzimai akamupinza abva andifonera akati mama maziva here kuti kuhudlands murume uya ndakapinza atourayira munhu vana vaviri mumba. Saka ini ndobvatira ndi ko chii? Ndakazouya ndakafamba pasanga kana 7 o'clock ndikuya kuzoona chiitiko chaitika pamba pangu. Saka muchine ropa nanhasi ndandichikumbirawo wemhuri kuti vavasi kuwirirana ngavayanane kuti vakwanise kupukuta mumba mangu. Nazvino ndasvika panzvimbo ino ndichida kuti pakiriniwewo pamba pangu pachena. Tiri kuona kuti mumba zvashuwa muchine ropa richirimo, zvinoratidza kuti hamusati magezeswa. Angakwanisi kunge achigezesa ndiani? Mapurisa here anotora mutumbi wemunhu pano pamba, kana kuti wovehama zvinhu? Ndiani wamufungidza kuti angakwanisa kunge achiita basa rokuchenura pano pamba? Imhuri yekumudzimai akaurayirwa mumba ndiwo anofanirwa kuti wasuke ropa iri, nekuti mudzimai ndiwo wakabuda ropa iroro riri mumba. Saka iwewe kumudzimai ikoko vari kundipa zvivhidhiyo zvokuti iwo vari kuti konana. Saka vari kundifonera kuti hatisati taziviswa shoko rekuti mwana wedu akafa. Isu tiri kungofunga kuti mwana wedu amupenyu, saka tingauye sei kuzopukuta ropa remunhu watisati taziva. Saka ndiwo mapindiro avakandiita. Saka ndandichikumbira kana pane vanondibatsirawo kuti vayanatse vanhu vakurumidzawo kugadzisa mumba mangu, nekuti ropa ratoipa mumba. Ndiyo chikumbiro chandiinacho. Pano vanga vachigara vakawanda zvakadii pano pamba? Vanga vachingo4 ndo vaigara pano semba isati yapera. Mati mamboona here mukana wakutaurawo nemapurisa kuti muzvoti kana vasina kunge vachiwirirana izvo chakunzwa kuti mumba mane mweya wakubuda imomo nenhunzi dzazaramba imomo, kuti mapurisa anotiwo kudii? Takamboenda kucentral ndo kuzoti tizive pane hama dzeuyu mukomana akaita mabasa ake Leo. Ndivo takazoudzwa kuti endai, vakazofonerwa nemapurisa vakazoti chiindai. Iwo vakati chiuyai kuno munosvikira pachikoro che17 mouya tichokutora ipapo. Saka vakazotitora nezuro ndozoti tibatane nani navo tichiri kurukura. Iwo vakati aiwa hatisati tasvikawo shoko, takatarisira kunotora vekumusha kwemukadzi kuti vauye kuzogadzisa papi pano pano. Ainge zvatakangomirira ukuti vanhu vavanhu vese vao4 tichibvisa Leo nemudzimai wake, vamwe vese vachiriko here panapa mushure mekunge pamboupaita rufura? Kune vamwe vakatotora mari dzavo vakaenda, vaviri vakatora mari dzavo vakaenda. Saka vasarudza vanhu vatotiwa vari pano, asi havawanikwa nenge vari kumabasa. Tine urombo nezvakaitikira pamba penyu. Maita basa rokuti tiendewa tiigonge tichitaura nemi nekuda kuzotiratidzawo pamba penyu. Aiwa, nemiwo maita basa mukauya kuzotibetserawo dambudziko redu, ndoda kutendai.